dzomanhoko 10 kubvumbi. Nyasi pasi rese vaKristu vadoka vari kucherechedza zuwa rakapondewa mudzikinuri wavo Jesu makore anopfuura zviuru zviviri adarika. Zuwa iri ndiro rinopangidza kutanda kwezororo repasika pasi rese. Pasika yegore rino ndiyo yaita yekutanda kuitira makereke ari kuparidza nepadandemutande bedzi anosanganisira Facebook, YouTube pamwe noZoom. Wazhinji vari kusuvira kuti dai wanga vari pakati pemakereke avo kuine maungano akasiyana siyana. Mamwe acho makereke makuru ano unaku hunoshisa, asi kureketa kuno akaita matongo. Zvakandodaro zita raJesu rirumbidziwe. Wana weguta reBulawayo waita chiwirangwe. Mazuva apfuura guta reBulawayo rakaona kubatana kwewana wemo zvisati zvakaitika kubva kare. Chavabatanidza idaka ravo nodziwamupengo pakuti kuribe chipatara chakamirira kurapa vanenge vabatiwa naro. Chipatara chekuSileni icho chati chashandaba kubva zvachapera kuwakiwa muna 1997 chiri kumutsiridziwa neboka riri kuzviti I am for Bulawayo, uye chiri kuzotanda svondo rataringana naro iri kushanda. Idi chiwirangwechi chinoyemurika wabi yangu. Guta reGweru rokakiwa tende rekurapira vanhu vedziwamupengo. Nyasi nyika yese yasaya kuti manho wakuru wedu wezveutano aripi kana vachiita zvinosemedzesa zvakadari. Zvikuru sei ukafunga dzimotokari vanotekaira nadzo ibodzi chaiyo inokwanisa kutenga michina yokuseenzesa muzvipatara zvenyika, asi paribe wokubvunza. Svondo rino takamboreva kuti sei vanhu vazhinji vari kuti dai gurukota rezveutano ramisiwa basa. Izvi ndizvo zvimwe zvacho, ndiko kufoira kusvinu, kukundiwa nemapfene anoziva zvakakosha nezviribe kukosha. Dzepasi rese, nyika yeSouth Africa yoingidzira mazuva omufigwa. Mutungamiri wenyika iyi Mutoko akareketa achiti izvi zviri kuitirwa kuti zviwape mukana wokuramba vari mberi kwedziwamupengo. Muhondo yawaringana nayo mupfigwa wache wati uri kusvika pakupera kwomwedzi uno. Danho iri riri kushiwa kuti vabi vedu varibe mabasa okumakambani vachaziva nonzara kana pakasaita zvinovabatsiridza. Hurumende yaRamaphosa yakambozama kuti vaise mari dzakawanda kusanganisira dzimwe dzemuhoro yavo yepamwedzi kuti igobatsira vanotambura, asi heno ikakwana. Zvakandodarozvo, vanhu vapona pakuhwara nodziwamupengo vapfuura 200 nochidimbu, zvinova zvinofadza. Nyika dzinotengesa mafuta omuchina aribe kupepetiwa dzoita chibvumirano. Chibvumirano chavo chauya apo mitengo yemafuta aya yakagwisiwa pasi nokuda kwedziwamupengo. Vari kunzi vabvumirana kuti vagodzikisa mafuta avanoburitsa pazuva nochidimbu chibodzi pazvishanu. Danho iri riri kuringirwa kuti richaingidzira mitengo yemafuta. Chibvumirano ichi chabva chabatana nokuvhundutsiwa kwakaita Saudi Arabia neAmerica, ipo yainzi inofanira kudzikisa mafuta inoburitsa pazuva kana kuti yotemewa zvirango zveupfumi. Mune imwe nyaya, wapombe Magufuli wekuTanzania woramba wakatsika madziro pakusaisa mupfigwa. WaMagufuli wava nemasvondo akawanda wari kukurudzira wagari womuTanzania kuti washingaire kunamata kuna Jesu Kristu kuti chirwere chedziwamupengo chireke kuvabata. Danho riri rasvodogora wazhinji vokumadoka zuwa wari kuti waMagufuli wari kusaya hanya neupenyu hwevanhu. Kureketa kuno, nyika iyi ingori nevanhu 30 bedzi wabatiwa nacho, pabodzipo nowasere wapona kwachiri. Wakaramba wakashinga pakutenda kwavo, tinoona vachibuda zvakanaka. Dzomutambo, zvishoma nezvishoma, vatambi vakasiyana siyana vomutambo vari kuita mabhindauko kuti vareke kugopera simba kana zvinhu zvabenuka panzvimbo yazvo. Vatambi vakaita sana Ronaldo,
Pogba ana Ibrahimovic vari kuita hawo vachiita makwikwi okuti vaone akagwinya kudarika mumwe, rinova danho rapangidza kuti nyika inogona kutadza kugadzikana zvekudzokera payaive kare. Gore rino idi wakapfa waribe chawakaona. Topedzisira nomamiriro okunze. Kupera kwesvondo rino kunenge kuchipisa kusvika pamadhigiri 30 kumabhuja. Kamhepo kanenge kari kufefetera apo naapo kachibva nokumaodzanyemba. Shero rinonga riripo kuseni kusvika pakunongosvika kutonhora madhigiri 12. Kwanyasi aiwa tomirira pano. Ine nzike izvi zvino abiyangu. Ndini Mhanduwe Nhau.